Eh, kwaziwai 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 mhuri yezimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva ndinovimba makaona sekuru mhofu vachitipa zvikamu nezvikamu vachitaura kubirwa kwavakaitwa e, sendi ravo e, nasekuru nzou nhasi uno muchikamu chedu chanhasi e, tinoda kukuunzirai sekuru vanonzi sekuru ngara Sekuru Ngara vari kuti ndivo vaigara naSekuru Nzou. Sekuru Nzou vakagosiya vaba vachibva vanotanga matare avo Mount Darwin. Zvekuti zviya ndakabva netsoka e, kwaMutoko hanzi manyepo. Ndozvatikuda kuti tivape mukana nhasi e, sekuru Ngara vachititaura uyezveka makanzwa paya e, sekuru Mhofu vachitaura nezvekukosha kwebhegi ravo, sekuru Mhofu vachitaura zvakare nekus nekusimba kwemakona avo. Tikuda kuti tinzwe kuti sekuru Ngara vanoti chii nenhau iyoyi nekuti kapaya sekuru Mhofu wakataura kuti aiwa vese vari muZimbabwe garai pasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Zvakanaka ndonzi sekuru Zimutu. Tiri pano. Ndichizivana naNyamasvisva. Nyamasvisva ndakazivana naye kuChinhoyi. Kuna vanonzi vaChipandare vaChitehwe uko kuseri kwechirorodzirwa uko. Ndasvikawo ikoko ndobva aonawo chivanhu chandakanga ndichiita. Ndichibva ikoko akatora zvikwanisiro zvangu ini senhamba dzenhare ndobva ati ndichatevera. Atevera ndakasvika akasvikira kubudiriro. Paakasvikira kubudiriro ini ndakanga ndine chinangwa chedare rokusimuka kubva mubudiriro kuuya pano pamunoona pamuzinda panapa mushure mekunga ndatumwa nemhepo kuti tiite matare akafanana neekugadzirisa nyika kubvira panyaya dzakafanana nedzamanga muchiona idzi kuti zvinhu zvinake saka ndichisvikawo pano Budiriro ndakasimuka nehanzvadzi yangu nemukoma wangu waZimuto avo naiye Nyamasvisva. Nyamasvisva achiuya akanga ari murwere sekunzwa kwamaita sekuru Mhofu achitaura akanga ari murwere. Takasvikira pamusha pehanzvadzi yangu paseri apo. Tasvikira ipapo takagara dzinenge mwedzi mitatu tiinavo. Asi magariro edu naNyamasvisva akanga asiri magariro akanaka. Munhu aiva neumbimbindoga, munhu aiva nekuzvikudza zvakanyanya, munhu akanga aine godo zvekuti munhu akanga achiti neniwo ndinofanira kuva munhu ane mukurumbira. Asi ndichiedza kumubatsira nekuti Nyamasvisva akanga aine dambudziko regumbo. Ndakamuona achirapwa naVaChipandare kuChinhoyi uko nedzudzo reziso rake raanoti akakuwarira mumaini. Rakakuwara sei ziso rako? Raka anoti rakatemwa nedombo ari mumugodhi wegoridhe. Akakuwara ziso rekuruboshwe uko. Kureva kuti rinochema akangogara. Saka takasimuka zvedu tikasvika pano tikagara. Tagara pano seshoko ramanzwa Nyamasvisva tine chinangwa. Chinangwa chedu chakanga chiri chinangwa chekuti tatumwa nemhepo. Mhepo ichitituma iri kuti tigadzirise nyika. Magadzirisiro atinofanira kuita nyika ndeyekuchenesa nyika kubvira kumashoko akafanana neamanzwa anga achitaurwa nematare amanzwa achitaurika akafanana neanga achirehwa nasekuru Mhofu aya. Ari matare ane chinangwa chokuti kutambudzika kwaitika nevana munyika umu uye nekutadza kuziva kuti chovatambudza chii. Zvimwe zvezvimwe ndizvo zvezvimwe zvacho izvozvi zvamonzwa zvichitaurwa izvi. Chiri chinangwa chisiri kugumira ipapo, asi chinangwa ichi chichibata matare. epasichigare kubvira pahondo dzokutanga, chindunduma chokutanga kusvika pachindunduma chehondo yechimurenga kuuya kwehondo yeminda. Kune ropa riri mumasango, kune matambudziko ari kusanganikana nevana, kune matambudziko ari kusanganika nevarwi rusununguko, kune matambudziko ari kusangana namadzinza akasiyana siyana. Zvese izvozvo zvinhu zvinoda kugadziriswa. Asi tasimuka takagara inenge mwedzi mitatu tinawo pano Nyamasvisva. Nyamasvisva anga ari munhu akanga ari munhu ane utsinye hwekusada kukundwa, hwekusada kuti iye ave ari munhu anenge ari pasi poumwe munhu kana kutungamirirwa neumwe munhu. Tagara takadaro taimbomutsiura kusvikira tiine chinangwa chekuti tizovaka musha uri panapa. Mari dzataiunganidza sedare waiba oinda kunodhakwa nadzo kusvikirawo sekuru Mhofu ava vakazouya vachirwara. Vauya vachirwara ndakagara navo pasi, akatambirwa nevana vari padare. Ndikagara navo pasi, ndagara navo pasi ndakavaudza chinangwa chandakange ndawirira pano, asi ndavagamuchira ndakavakwanisa kuvaitira zvekuti vakwanise kumuka somunhu akange ogwara. Akauya kuseri kwamazuva matatu akati, ah, ini sekuru ndine bhegi riri kumba kwangu, bhegi riri kumba kwangu ndinorishandisa kurapa. Zvandinorishandisa mukurapa bhegi iri zvanga zvakadii sekuti ndakuonai muri vamwe vevanhu vanoita chivanhu. Ndikati ini Mhofu shoko randatumwa naro nemudzimu harisi rekuti tiite makona kana kuti tigadzire makona. Kuziva kwangu mushure maizvozvo Mhofu asati auya akange atombotsanangurwa mudare nokurotwa kuti kune murume uchauya akamira akadai akadai akadai, kana achinge auya mutambirei, kana muchinge mamutambira ndichagara naye pasi, ndine zvandinoda kuti agadzirise. Kana achinge azvigadzirisa izvozvo, dzimwe dzenyaya dziri kunetsa vana munyika umu, dzimwe dzenyaya dziri kunetsa kubvira kuvatungamiriri chaiko nemumadzimambo sezvamambo hwaachitaura, dzimwe dzacho unodziziva zvedi. Vakasvika tikagara navo pasi, havana kuramba, vakakwanisa kunotora bhegi ravo vakauya naro nenguva dzichiti 12 o'clock dzeusiku mushure mekunge anaya, tikagara navo. Ndivo vakakwanisa kuvaka pamwe chete naNyamasvisva imba yamunoona yekutanga iyi tichisvika pano. Akafirira ndiye Nyamasvisva. Asi vachifamba vachidaro, pane mashoko ose amanzwa vachitaurirana, ini somutungamiriri anga akatungamirira dare havana kunge vanditaurira kuti ndozvavave kuita. Takanetsana pano naMhofu wamunoona, tikanetsana naNyamasvisva nechikonzero chokuti Nyamasvisva akanga aine chinangwa chekuda kuti iye avhure rake dare. Asi dare rino richitaura kuti midzimu yese inofanira kubatana uyezve kana vana vauya vachirwara vanofanira kurapwa. Nyika inofanira kubatanidzwa. Akatanga kubuda ndiNyamasvisva. Nyamasvisva abuda akatiza, handina kunge ndaziva kuti apiwa sendi naMhofu ava. Mushure mekunge abuda takahwa kuti Nyamasvisva ave kuDarwin, akadoya neshoko racho iye hanzvadzi yangu ipapapa naivo sekuru Mhofu ava vachitaura. Tikati ah, kana zvakadaro zvakanaka. Nasekuru Mhofu takakonana pakuti ivo sekuru tiri panapa tiri kuda kuti zvinhu zvinake somunhu unozivawo zvaanenge aiti zvaakanga achiita vakange votaura kuti a ah, sekuru inini ndinoda kutanga ndaziva dare renyu kuti rakamira sei. Ndikati adare ndirori, shoko riri pano nderekugadzirisa kuti nyika imire zvakanaka. Kumira zvakanaka pakuti nyika honai iri kunetswa namakona, nyika honai iri kunetswa neuroyi. Nyika honai vana vari kungotambura, vanhu vanoromba vawanda, vanhu vane zvinhu zviri kuvanetsa mumadzinza avo zvawanda. Sokuziva kwenyu nenhoroondo yamuri kundiudza imimi muchiti makagara nasekuru Ndunge, zvimwe zvezvimwe zvavakanga vachitaura vachiti ini ndini ndaitobatsira kwasekuru Ndunge ndichipa mishonga yacho. Wese aiuya pasekuru ndini ndaitomupa, vaiti kune unonzi muchiso, ndini ndaitovapa muchiso wacho. Kuvapa muchiso chakanga chiri chinangwa chekuti munhu kana achinge akumbira chaakumbira kuna vaNdunge aipiwa, asi aivapa ndiwo sekuru Mhofa. Mukufawo kwakazoita sekuru Ndunge unotaura achiti iye ndakange ndoramba kugova nhaka yasekuru saka ndakatiza. Tichiuyawo pano takasangana naye saizvozvo tikagara naye samagariro atakaita. Mukubuda kwavo vakabuda pahwiri hwavo ivo naNyamasvisva. Nyamasvisva tichizwa kuti ave kuDarwin. Ava vatakange tabva navo kuBudiriro, hanzvadzi yedu ari paseri apo, akanga ari munhu akange ototidzinga nepano pacho kusvika ndasimudza shoko kusvitsa kuna vaMambo Seke naVaMotsi. Vakati iyemi hapana anogona kukurambidzai kugara ipapo nekuti kuno makasvika ndikakugamuchirai uyezve matare amuri kuita takamavona tikamagamuchira saka hazvina faniro yekuti munge muchibva ipapo. Takadonetsana namhofu ava tikasvika pakuindisana mumaoko amapurisa nyaya yacho ikagadziriswa namapurisa kusvika tizosvika patiri pano. Mhofu vakange votaura shoko rebhegi ravo rakange riri pano ndikati aiwa ini bhegi handikupi nechikonzero chokuti ichazova umbowo mangwana nokuti mafambiro oita muzukuru wangu handichamavoni uyezve handichamanzwisisi ini tinoda kuti nyika igarikike Zvose zvauri kutaura kuti wakaenda kuNjelele ukanoombera, ukaenda kuNyanda ukanoombera, ukaenda kupi, kuNyanga kupi, kuMahwadziva, kunana Chirorodziva kwese uchitumiwa nasekuru Ndunge uchiradzika nekusimutsa zvamaimutsa. Tinoda kuti zvinhu izvozvo zvigadzirikike. Tizvigadzirise nyika yose ichiziva kuti tiri kuita sei, tiri kugadzirisa apa. Zvino iwe Mhofu, chigara apa. Mhofu akati hazvigoniwo. Kuda pamwe anga apindwawo nemweya waNyamazvizva. Pamwe pacho ukati ndikatombomutumawo kuti Mhofu inda unotsvaga mapango ekuti tivake musha. Unobuda nhasi mangwana wozodzoka. Pamwe fuma yanenge ndamupa unenge usisina. Handaivabvunza. Chinhu chatakanyanyonetserana naMhofu chakanga chiri chinhu chokuti zvatiri kuronga pano padare tine vanhu vakanga vachitirwisa sehanzvadzi dzedu vaiwanikwa variko kuno varikozve ndikati ah mhofu kana wakuita zvekoko chimbomira asi bheka handikudzoseri nekuti uchava umbowo hwechi hwamangwana kanzi hazvakanaka sekuru ini handina kumbo handina chakaipa nemi ndikati newe muzukuru handina chakaita sei chakaipa newe ndo musanganirano watakaita namhofu ava vari paa Saka mukaona vachitaura nhoroondo yavo havasi havasi kukunyeperai, vakanditaurawo sokudaro. Vane zvizhinji zvavatosiya nezvimwe zvavanga vachiramba kutaura pano zvine chokuita namadzimambo akawanda namatunhu akawanda ezvimwe zvinhu zvavanoziva zvatinoda kuti dai zvanhu izvozvo zvagona kugarirwa pasi zvagadziriswa tichibatsirana samashoko iye ini ndiri pano handina chandakabata ini chingave segona chingave sechikwambo kana sandawana kana sendi ini ndinongosvikigwawo svikirwa kwandinoita ndinodozoudzwawo kuti kwanga kuchitaurika mashoko anoti neanoti neanoti nevanenge vari mumatare kureva kuti idare repasi chigare riri kuti zvimwe zvezvimwe zvinhu zvinonetsa nekutambudza vanhu ngazvichigadziriswa zvine magadzirisirwo saka tichikumbira kuti dai madzimambo navatungamiriri vachiona nyaya dzakafanana nedzidzidzi. dzisaramba dzichingoitika munyika vasina chavangakwanise kuzosimudza musoro pazviri nokuti mavanzwa vari pano vachitaura pamhepo apa vachiti hatina chatinoramba kuzvigadzirisa vari kuti ngazvi zvinogadzirisika ko imi muri kunze uku sei muri kuramba kuti zvigadziriswe nekuti zvatambudza vana mukaona vamwe vevana vatinavo panapa vari kutambura nekuda kwezvinhu izvozvo vari kutambura nekusaziva kuti zvimwe zvezvimwe zvinhu zvakabvepi asi mukahwa vanoti ndivo varidzi vazvo ah tinoti dzabva neko kureva kuti dzawira mutswanda ka dzichanetsa kudyora tochitogadzirisa ka zvimwe zvezvimwe zvinhu zvatiri kuti vane shamba ndo zvimwe zvezvimwe zvatakagarira pano asi donzvo redare rine iri nderekuchenesa nyika kuti nyika ino ine nhoroondo yekwayakabva nako dai vagona kuziva nhoroondo iyoyo vayeuke mhepo dzakanga dzichivatungamirira kubva kuhondo dzose dzavakanga vachirwira vakagona kuzviyeuka izvozvo nyangwe zhara kukoniwa kunaya kwemvura kwavanonyeperana vachitaurirana uku namagarikiro chaivo avo ivo avanofanira kunga vachiita zvine varidzi vazvo vanogona kuzviita semhepo dzinova dziri kutaura mativi mana enyika akasiyana siyana saka chikumbiro chandinoisa kunze uko kunyika tiri kuti zvimwe zvezvimwe zvinhu zvakafanana nezvizvizvi ngazvigadziriswe zviwane magadzirisirwo avo sekuru mhofu vari kuti handina chandoramba kuti zvinhu zvigadziriswe varipo ndofunga mawanzwa vachizvitaurira muchidimbu vane shamba ndo masanganirano andakaita nasekuru mhofu aha e, ndanzwa sekuru mhofu vachidada nemakona avo ngatichidzokai kumashure Right, e, ndanzwa sekuru Mhofu vachidada nekushandisa kwavo makona akasiyana siyana. Mm -hmm. E, tinoziva kuti hondo yairwiwa pasi chigare kwaishandiswa makona handizvo? Hongu. E, tine vakaita mukurumbira zvikuru wokurwa hondo vachishandisa mishonga iyoyo saka nhasi uno tingati yakashata here eh, vane shamba regai ndikuudzei shumba makona achigadzirwa akanga ari makona ehondo akanga asiri makona okuti vana vazopiwa vatsvakise fuma nokuti mukowa wakanga vainawo wakanga uri mukowa wekuparadza Mazviwa vaNeshamba. Hongu. Saka chinhu chinoparadza ungazochitora here kugara nacho pamusha uchiti ndinoda kuvaka? Mungandipindurewo? Kwete. Kureva kuti ishoko risina kururama nokuti vakare vacho vapedza kurwa hondo vaizogara namakona avo pasi wova nemuzorodzero wavakanga vachiita kuti anyarare asazonetsa. Hezvo vakaparadzwa nehondo saka muchinzwa midzimu ichiramba ichidzoka haisi kudzokera kuti imutse makona aya iri kuti nyika ive nerunyararo igadzirise pavakasiira makona ayo nekuti hondo yezvi tiri kuti hondo yakapera handizvo asi munyika yomweya hondo haina kupera ndosaka muchinzwa midzimu ichibvunza chairi kubvunza kwava nehondo yemweya navanhu saka muri kuona vanhu vari kunetswa nezvidhoma vanhu vari kunetswa namakona iwaya vanhu vachiti vakatora gona uko mangwana rapanduka havana tsome dzokuziva kuti rinonyaradzwa sei Zvakafanana nerasekuru Mhofu ramaona vachibata apa. Kuti vakuudze zvizere pariri. Vaudzwa nemhepo yavo kuti varigadzire handiti kuda pamwe ishavi ravaudza pamwe mudzimu wavo. Iyewe hausiri wemhofu uyu. Uchaenda naro kuzhoko. Wonoita mashoko asingadikwi negona riya, watopanduka yadova imwe hondo yawasimudza. Saka muchiona zvichizonetsa. Ndosaka ndiri kuti zvimwe zvezvimwe zvacho zvinoda utungamiriri hune mwoyo wevanhu panyama pamweya apa pamwoyo apa handiti hutungamiriri hune mwoyo wekutungamirira vana nemwoyo wekutungamirira nyika kwete kungoti sorongu zvauya kwangu ini ndikangowana zvanaka handizvo vaneshamba Dai paripo pagadziriswa ipapo pokutanga. Chinodzoka chodzudza chonyadzisa. Zvinenge zvonetsa vamwe vevamwe vacho vanenge vakatorawo makona akafanana api iwaya. Saka unozonyara paruzhinji kuti iwewe buditsa gona riri momomo sezvamahwa sekuru Mhofu vachitaura kuti ah, tine vazhinji kuda pamwe vemachechi ndozvavanga vachitaura ka manga muchizviwira imi tinangana uya mutungamiriri tinangana uya mambo tinangana uya mambo kureva kuti handivo voga kune vamwe vevamwe vasingachagona kumira pachokwadi sechiri kutaurwa nenyika dzimwe zvino zvanga zvakadii kuti iwe une dambudziko rekutemwa nemusoro kona chiremba anoti Kutemwa kwauri kuita nemusoro ndinoziva dambudziko radzudza mumusoro wako. Chiuya tigare pasi ndikurondedzere zvingaite kuti musoro upone. Ndiri seni vane shamba ndinoenda ndichimanya nokuti kwazvinobva nekwazvinotangira ndinenge ndisingazivi. Ndinenge ndoda kuti ndichiziva. Handizvo? Kureva kuti ndicho chikaranga. Asi chikaranga Chovoita chamanje ichi chavari kuti ndechazvino ichi isu hatichizivi. Mukurairwa kwedu mukugara pasi namatare mhepo dzichiuya dzichitiraira dzinotidzidzisa nekutirairidza mararamiro anofanira kuitwa nevanhu vechivanhu iyesu kuva vanhu vane mutupo vane senemu vane dzinza kureva kuti yesu kusikwa kwedu kwakasanangurwa saka masanangurirwo edu isusu asiyanawo nemumwewo munhuwo zvake anongofambawo asina mutupo saka zvinhu zvinofanira kuti nyika dai yagona kuziva Vagare pasi angave madzimambo, vagare pasi vangave vatungamiriri, vagare pasi vakuru vanoziva nhoroondo netsome dzenyika kwazvakabva nekwazviri kuenda nepatave, vagone kupa vanhu chokwadi chinoita kuti vanhu vagone kurarama zvakanaka. Iyezvi kurarama kwenyu izvezvi ndekwekutamburira. Kana mukatarisa vana vari pano madzudzo nekutambudzika koga koga. Havana rugare. Honai nyika yenyu vana vave dzave pfambi, vamwe dzave mhondi, vamwe vari kungotora zvinodhaka. Makare kare muchikura vana asekuru vedu vari vapenyu vaititaura kuti chaibva mhiri yekokoko matunhu ano hachaisvika chichinoera. Asi zviri kubva kunana China, zviri kubva kunana America, zviri kubva kunana Dubai, zviri kusvika zvichinoera mudunhu redu reZimbabwe. Ko zvakaendepi? Kureva kuti pane chacharikwa. Pane padarikwa apa panoda kuti vakuru navadiki vagare pasi vazive kuti nzira yokutevedza negwara rokutevedza nderipi. Munozviwawo neshamba? Hongu, ndozvinzwa. Handizivi kana muine mubvunzo. E, mubvunzo wangu e, takatarisana namhofu zvakare. E. Mhofu vataura kuti makona avo kana munhu ukatora uchida kuvandudza bhizimusi rako vanokupa uyezve hapana chakashata chinozoitika kwauri. Ichokwadi here ichi? Zvazvinoita anotamba nhabvu ndiye anoziva kuti ndinogona here kana kuti handigoni. Munoziva vaNeshamba? Oh. Eh, vakuru vanoshandisa vanoshandisa chikaranga chekuti muzive nzira yeparuware ndiye mufambi wani Why? wayo. Eh, inhorondo ngani namatare mangani amafambira imi muchihwa kuti mumusha mazonetsa nechikwambo, mumusha muno mazonetsa dumwa, Mumusha muno mazonetsa gona zvichibvira mviro mviro yokuti vacharika muko sezvandamboreva zviya kuti midzimu ichiuya ichigadzira makona kwakanga kuri kuti hondo yakura yawanda vochigadzira makona aya ari iri nzira yokurwa saka chinhu chokugwa ungazombochitore kuchiisa pane runyararo chinenge chingoda kugwa. Saka kugwa kwacho chakunogwa nevana, chakunogwa nemusha nemhuri, handi munozviona? Hongu. Saka ipapo panhu panofanira kuti pataugwe chaizvo chaizvo, kwete zvekupoterera vanhu, asi ive nhoroondo inonyatsokutseketudzwa yoruramiswa, zvova negwara rokuti nyika inyatsokuziva. Sokuti kana uchitora chinhu chekuti mangwana chichazoda ropa remwana wako kana ropa romukadzi wako, kana kuti chinoda kunopinda mugumbeze rimwe chete nomudzimai wako, ndiri senini vaNeshamba handichigoni. Ndichichiona ndinoona sechinhu chisina kururama, uyezve chiri chinhu chinenge chisina kunaka pazviri. Sekutaura kwavamboita sekuru Mhofu, vakati ini ndichiona uyo achiuya muirangara, ndini waanga achitaura. Ndakamutaura ndikati, Mhofu, chimbomira, izvi ratiinaro nderiri, haana kuita naro. Saka muchiona bheki akarisiya, asi ndodoshamisika ndichihwa achitaura kuti kwatone rimwezve. Handichaziva kuti saka tiri kuitei. Yadova mibvunzo yatinenge tichida kuti ko sei pachisiyiwa pakadaro, nokuti chaari kutaura, ari kutaura chokwadi chezvaanoziva, chezvaakaita, chezvaanodoita, asi sei pasiri kugadziriswa? Pane shamba utungamiriri tinawo namadzimambo ose anga achitaura kuti ngana ndakamutaura, ngana ndikamutaura, ngana ndikamutaura, vakadii kugara pasi naye? Nevemutemo vaakanga achitaura navo vakadii kugara naye pasi vachitaura kuti ona apa, ona apa, ona apa, ona apa, pogadziriswa ka? Saka tiripo tichitaura kuti chiuyai tigare pasi. Kana tagara pasi tochiona kuti zvingafambiswe sei, handiti munozviona? Kureva kuti tiwane magadzirisiro, nekuti gavi rakanaka rinobvira kumasvuuriro. Mazviona, vaNeshamba? Hongu. Saka ngaparurama apa. Pakasarurama ipapo hatiwani rugare. Nyika inongogara iri yevanhu vemhondi, inongogara iri vanhu vembavha, fambi feve hadziperi nekuda kwezvinhu zvavasingazivi mashandisigwo azvo, handiti munozviona? Hongu. Ndo zvazviri. Mubvunzo wangu wokupedzisira wakanangana nemi. Imimi munobatsira vanhu mahara, saka munowana raramo yenyu sei? Zvazvinoita, vaNeshamba, iyesu tichiteera midzimu ichiuya kwatiri, inotipa zviga, mitemo, miko nemirayiro. Midzimu mukuru, saka muchihwa zvichinzi nyoka huru haizvirumi. Chikaranga chinotsanangura kuti mudzimu wedzinza nemudzimu wemhuri nemudzimu wedunhu nemudzimu wenyika zvinhu zvakasiyana neshavi. Gombwa, mhondoro nesvikiro zvinhu zvakasiyana. Kune nyusa, kune mbonga, zvinhu zvakasiyana. Mudzimu wedzinza unoripisa, mudzimu wemusha unoripisa nekuti unenge uchishavira mhuri yavo, asi wenyika wauya uchitaura kuti inini ndakatanangana nenyika, kureva kuti ivo ndiwo unopa nyika, ndiwo unoitira kuti nyika iwane rugare, vana vaya vari munyika vawane rugare, handiti munozviona? Saka vanenge vabvuma nekuteerera, kuteera izwi iroro, havashayiwi, nokuti muridzi anenge achitaura kuti ini zvangu zvinonyuka, zvinouya. Saka kuuya kwazvo, tine vanhu vatinoraramisa, vatinobatsira vakasiyana siyana kunze uku, vanouya vaine madzudzo. Mangwana uchauya neupfu, mangwana uchauya nemuriwo, mangwana uchauya nechekuti vana vafeke vari padare, kureva kuti ivo ndo unoenda kunoshava, uchishavira vana. Kuripisa, kuripisa kwekuti kwakafanana nekuti mudzimu wemusha ndo unoripisa, nekuti unenge uchiti inini ndiri munhu akamborarama. Mhepo dzakafanana nemhondoro, mhepo dzakafanana nemasvikiro namakombwe, dzingori mhepo dzakasikwa namusika vanhu, dziriko, dzakatumwa savatumwa kuuya kunonunura vanhu senge nguva yatave iyi. Saka muri kuona matiri mana enyika mafamba muri kungonzwa izwi riri kutaura kuti pasi harina kugadzikana. Zvedi harina kugadzikana. Harina kugadzikana munyika yemweya. Harina kugadzikana munyika yavapenyu wamuri kuona vari kufamba. Saizvozvo. E, mataura nhau yemasvikiro mukataura yemakombwe mukataura eh, vakasiyana uh, siyana imi muri chii? Vanodondiona ndo vanotumidza zita kuti a iro rinenge gombwe iro, a iro rinenge svikiro iro, ayo inenge mhondoro nokuda kwamabasa nokuti mhondoro dzinozikanwa namabasa adzo masvikiro anozikanwa namabasa avo ari mamwe emasvikiro akambofamba dziri dzimwe dzemhondoro dzakambofamba pasi chigare dzine nhoroondo dzatiri kutaura kuti iyezvi tikatarisana nenyika mamiriro ayakaita Munozviziva imimi kuti nyika ino yanga yakapambwa namaPutukezi, yakadzvinyirirwa. Kwaiva nemasvikiro aana Chinengundu, kwaiva nemhondoro dzaana Nehanda, kwaiva nemhondoro dzaana Chaminuka, vana Goronga, vana Mapondera. Vose ivavo vakanga variko. Dzakanga dziri mhepo dzakanga dzatumwa naMusika na, na vanhu kuuya kunobatsira vanhu. Iyezvi tiri kutaura nhoroondo yekuti Vatungamiriri navakuru namadzimambo vachibva kuhondo havana kudzoka kumasvikiro aya akanga achivatungamirira kuti vadzosere shoko rokuti nyika iya yatakauya tichikumbira kuti mutibatsire kugwa hondo tave nayo kureva kuti havana kutura nyika saka inodova futi hondo ndosaka ndiri kuti Munyika umu, mumweya nemunyama, vanhu venyama vanorarama apa vapenyu, mune hondo. Iri mubvunzozve inobvunza madzimambo, inobvunza vagwi verusununguko, inobvunza vatungamiriri kuti ko izvi zviri kutaurwa nemidzimu matiri mana enyika muri kuti kudii nazvo? Hazvizirizvo here zvinozopa futi dambudziko rafanana nedambudziko remakona ehondo aya ari kunetsa vana aya ane varidzi vanotozikanwa kuti makona kana takaenda kumakona ehondo akasiigwa makona ese iwaya tichiinda kuhondo hondo yanetsa ndinyashanu anova muira mhofu ndimambo futika anova ane mwana wamanzwa achitaura pano handi munozviona Saka zvinhu zvinoda kuti zvive nenhoroondo kuti tizonzi nyika, kuti tizonzi vanhu, nekuti isu tichiziva vakuru vedu vachitiraira mukugara navo munhoroondo dzekurarama kwedu vaitiraira chinonzi chivanhu. Ko sei nhasi tisingachadi kugara chivanhu chiya? Tava kuda tsika dzevauyi vakauya varipo vadzvanyiri veduzve pamusoro pazvo. Saka tiri kuitei? Nhai vaNeshamba mungandipindurewo? Hapana zvatiri kuita. Kureva kuti tiri kungoramba tichitenderera panzvimbo imwe chete asi zhira tinayo. Chinodzudza ndechekuti dai izwi rakafanana neizwi ramunoziva imimi rine nhoroondo dzamunongohwa dzichitaurwa mungave muzvivhitivhiti mungave mumapepanhau mungave mumagwaro akanyogwa ane zvinyoro zvakanyogwa nezvifananidzo zvavanenge vava kuisa nhasi izvi e, izwi iroro riripo asi hariuyi kwamunofungira imimi rinouya kune vanhu vakashoreka ndisingazviti ndini mumwe wevamwe vacho asi vanotaurawo pandiri vanoti vanoonekwa namabasa handiti hongu saka mabasa ndoatakatarisira kuti aonekwe kunyika uku saka nyaya iripo vazhinji vari kurombera mazita aya vari kurombera midzimu iyayi sezvamambo wamhofu vachitaura pano kureva kuti zvinhu zvinoda kuti zvigarirwe pasi futi zvizikanwe kuti midzimu yechokwadi ndeipi midzimu isiri yechokwadi ndeipi handiti gavi rakanaka rinobvira kumasviriro muzive nzira yeparuva rimufambi wayo aiwa mazvinzwa vaneshamba tiri kuzvinzwa Aiwa tinotenda zvikuru nemasoko enyu Ngara. E, ndinovimba ruzhinji rweZimbabwe ruchawanawo zviviri kana zvitatu zvavachadzidza pamusoro e, penhau iyoyi uyezve utungamiri e, kunyanya utungamiri ndohwatochema nawo kuti aiwaka. Ko kana zvichinzi izvi zvoda kugadziswa, ngazvigadziriswe ka tidye ka uchi nemukaka zviri muno munyika yatinogara tichinzwa kuti mune uchi nemukaka, isu tichidya nhoko dzezvironda. Muchidimbu vaNeshamba, nyika ino haisi nyika yenhamo. Mazvinzwa. Nyika ino haisi nyika ine urombo. Ndinokupai muenzaniso wechiadzwa. Chiadzwa zvaoma paya, midzimu yakaita zvayakaita, midzimu diamond rikauya. Manje manje zvino vanhu vakaurayana mumazoro. Manje manje zvino vanhu vakaurayana kwaMutoko kumakaha uko vachiurarirana goridhe. Asi zvaitwa here netsika dzechivanhu chedu? Handizvo. Ngazvigarwe pasi namadzimambo. Ngazvigarwe pasi nemhondoro namasvikiro. Kureva kuti ini sechikumbiro changu pasina kunzi padare rangana pounganidzwa mhepo dzose imwe naimwe yotaura yayo nemiwo munenge muripo muchibata tsome namatare anenge achitaurwa nenhoroondo dzinenge dziripo moziva mhepo dzekutevera nemhepo dzisi dzekutevera nokuti vazhinji vazara namakona amahwa achitaurwa pano amaona pano achibuda ndini munozviona saka tiri kuitei Tava kuombera makona here kana kuti isusu tine manamatiro atakatenderwa kuti tiite sevana veZimbabwe? Ko midzimu yakambochengeta vana ikarera vana kusvika nyika yadzoka yakaindepi? Haiko here? Iriko. Asi hamusi kuda kugara nayo pasi kuti ikupei matare. Handisi kuti vanhu ngavaniteverei. Hazvinzwa neShamba. Handisi kuti vanhu ngavauye vanzwe asi chatinoda ndechekuti zvataugwa mazozviita here nokuti midzimu yechokwadi hairipise iwewe wauya uine dzudzo unozviwana kupi uri kutambudzika uri murombo ngaikuitireka upone uzonowana wodzoka wotenda ndochivanhu chatinoziva ko izvi zvakabvepi izvi zvekuti wauya mudare nhasi unochajwa makunun'unu namazakwatira efuma usati watomborapigwa wa, wa, wa dare rako kana dambudziko raunaro zvinenge zvichibvepi nhai vaneshamba asi midzimu yedu yakare yatozivavo isu imwe imwe yakadotireravo isu kuti tisvike pano yaitiitira zvataivona nekuziva nokuti ini mudzinza redu takakura tichirerwa nechivanhu chinova chivanhu chandiri kungotevedzawo kureva kuti ndiri kufamba mutsika yamadzitateguru angu zvandiri mutsika yamadzitateguru angu chauya ndechauya chiri kutaurawo zvachiri kutaura kuti chinotaura kuti nyika ngaigare pasi idzikame ivhurame vanhu vagonzwa maraiwa namashoko vanzwisise vateedzere gwara rokutevera kana zviri zvenhema zvinongoonekwa kuti inhema kana chiri chokwadi chinongoonekwa kuti ichokwadi hapana nekuti shoko rechokwadi rinongoonekwa shoko renhema rinongoonekwa vane shamba ndinovimba namashoko aya ndapedza ndinovimba ndizvozvo e, musati mabva nga uh -huh. Tine vatakaburitsa mazuva mashoma apfuura vari munzvimbo yekuHeadlands vachiti ndivo Chaminuka. E, vane mashoko avakataura mhm. akasiyana siyana mhm. kusanganisira kuti e, pane mutungamiri avo vanofanira kugadza ivo. E, zvakataurwa zvakawanda. Sekufunga kwenyu mashoko aya ndeechokwadi here kana kuti kwete? Takuda kunzwa kwamuri muri murengi imwe chete neyavakataura ndo yavari. E, munoona vaNeshamba, mwana achisvikigwa nomudzimu, kana uri mudzimu ukauya uchitaura zita rekuti ndinonzi Neshamba nhasi, Neshamba aiva nedongo, mazviwa Gongo. Zvaaiva nedongo munomuendesa padongo rake momubvunza imba yaaivata, momubvunza kitchen yaaidlira sadza, momubvunza durunhuru rake, momubvunza padare rake raaigara. Toziva kuti ndiye. Kana ariye, ah, anorambirwa nani? Hatimurambidzi. Ndopatiri kuti madzimambo vachinzwa shoko rakadai vari kuti kudii nazvo? Anongotogwa akaouya apa oita kazvunhu zvacho. Iyezvi tine dzimwe nhoroondo dzatiri kungwa kunze uku. Dziri kungotaurika kuti kwana Nehanda 22, kwana ana Chaminuka 5, vana Kaguvi 15. Ko ngavabateka masuo tizive mhepo dzekutevera. Tizive kuti ava ndivo changamira havasi. Handizvo? Hongu. Toziva ndo dare ratinoziva isusu. Izvi zvekuti uyu unongotaura zvaari kutaura uyu ari kwaari uko ah, pamwe ndichaminukawo ikoko. Wenyika anongoonekwa nekuita zvenyika ochitaurira vanhu chokwadi ouya namadzimambo acho nepaakasiya zvinhu zvake pose unotevera kureva kuti une mwezha ndo anonzi matongo saka matongo ake akasamaziva ah, ipapo panenge ponetsa uye zvichaminuka unoenda kuheadlands achitsvagei iwo musha wake uripo muzinda muchitungwiza mudungwiza umu ari kuupotereri here ari kuitei ikoko mukuziva kwedu nokuti mhepo ichipotera inotevera nzira yayakambofamba nayo payakanga yakambobata imwe homwe zvimwe ndezvekutsvaga fuma zvimwe ndezvekutsvaga chuma zvimwe ndezvekungotsvaga kuti zhara yapinda mumba angararame sei handisi kumurambira ini vane shamba e handisi kumurambira zvoda kuti iye auye aite toziva kuti sekuru vedu vaya vari kungochemwa nenyika yose vauya handizvo tochiziva kwokuisa nhunha dzedu handiti tizive kuti zvechokwadi ndivo nekuti vedu tinovaziva namabasa nokuita kana vasingu vachingotaura manje e, variko vamwe vakadombofambawo nachaminuka vacho vane nhoroondo yekuti vakaziva kuti chaminuka auya vanotonomubatisa masuo variko nezvaakanga achiita vanozviziva variko saka tiri kuti nyika iyi zviri kuitwa munyika umu zviri kungoitwawo hazvo asi chaizvo izvo zvinoda dare garai pasi mugare matare ekugadzirisa nyika yenyu nekuti mukasagara pasi muchigara matare ka nyika yenyu haina kwainenge ichiinda mune muchingotengenderera nekuti zvimwe zvezvimwe zvakakanganiswa utungamiri unozviziva zvinoda kugadziriswa asi mashoko iwo ouya vanomaramba vamwe kumaramba kwacho hakusi kuti vanoramba vasingadika vasingataurika nekuti kuramba kuri makawanda handiti kusauya wachideedzwa kunzi shoko rakati kwaitika shoko rakati uri sewe mutungamiri unofanira kusvika panzvimbo wozvioneraka wozvinzwira kuti kune shoko iri muri kuti kudii naro ndiwe uri kutungamirira kana kutumirawo waunotumira kuti vanokumiririra kuti unzwe kuti zvechokwadi zviriko here kana kuti kunyepa handizvo ndozvazvinenge zviri vane shamba saka zvisei zvisiri kuitika isu tichiti tine utungamiriri huri kumberi kwedu hunotevera tsika dzechivanhu chedu hunotevera zvido zvevana vose samadzimambo savamiririri maminista samapurezidendi zvichibvira kumadzisabhuku zvichibvira kuma hutungamiriri hwose vane shamba vese ivavo vanovaka chinonzi nyika kana tikaisa musoro pamwe chete zvino umwe akati ari kuitaura zvake umwe ari kuita zvake umwe ari kuita zvake kana musha wakadaro ungagarikike hausi musha tinenge toti pamwe hatizivi kuti tinoutumidza zita rokuti kudii Nekuti kuchivanhu kwedu chinonzi chisionekwe umhandara wamai hapana akamboona umhandara hwamai. E, mataura hongu nezvasekuru Mhofu. Bhegi ravo rakanyatsoipa papi? Tingati bhegi ravo e, ivo vari kuti rakanaka, imi munoti rakaipa papi? Nhai vaNeshamba, mukaona gona imimi musirimi marigadzira e, moti rakanaka usingazivi kuti rakagadzirwa nei usingazivi kuti chirimo chii woti rakanaka uyezve riina mabasa namashoko amuri kunzwa kuti kana ukazotadzira changu chinozongokubvunza chodzoka chotaura Ini ndichiona ndinoti hachina kunaka. Pakunaka kwacho ndopakunetsa kwekuti Mazviwirawo vachitaura kuti dzitoriko dzimwe mhuri navamwe vatungamiri vatinodoziva kuti chiri kuvanetsa igona redu ravakatora pakati. Saka ndichiona izvozvo rinenge risina kunaka nokuti chinhu chakanaka ndechekuti waitigwa hachizove nemvuko mberi kana ukakanganisa unoenda pasi pomurawo wotongwa. Ndo chivanhu chatinoziva asi ichi chinozodzoka chichiti chinoda vanhu chinouraya vanhu chinopenza vanhu ini handioni sokunaka kwacho nokuti kana chichizonopinduka chichiva nemamwe mashoko okugwa kana kuparadza chinhu chese chakaipa chinoparadza hachivaki. Sekuru mataura imi kuti makaenda kuMozambique, makaenda kuMalawi eh, uyezve maitomboda kurwisanisa gona renyu neragogo Chihoro. Saka muri kureva here kuti kwamakaenda kwese ikoko muno muZimbabwe hapana ane gona rinokudarikai uyezve Mozambique hakuna? Haa ndakashaiwa nokuda kwekuti ruzivo rwandakatakura rwakapfurikidzisa. Nekuti ka sekuru muno muZimbabwe tinana sekuru vane mukurumbira vana sekuru Tasvu, vana sekuru Kanengo, vana sekuru chii vari pasi penyu vanhu ava. Ah, ivo vaita vana vadukusazve kana ivo vanotozviziva kuti kune mukono unovaremera. E, vamwe vanongotaura vari kure neni. Kana taenda paruzivo rwokuti tarudunura tachera taisapo tochitanga kugadzira makona edu e, vanowanikwa avo ari matete rangu riri gobvu. Vanhu vandiri kutaura nezvavo munovaziva here? Ivo havatodi kutogara pa, parupasa rumwe chete neni. E, zvekuti mukaziva vanga vachinzi vana chokotoko. E, vana chokoto ndo vaigara pasi neni. Tikaenda kuHwedza uko kunana Dhire uko. Vana Dhire vanototiwo changamire vauya kureva ini kana ndasvikapo. Asi vachibudisa avo vanenge vachitoti vandudzire yedu. Ndikadzika kuChikombedzi kunana Mboma uko vanototiwo ko rangu rakakwana here ukandavo svimwe mukati umo. Ndikaenda kuMozambique uko kumhiri kwaZambezi uko vanenge vachitoti kuwedzeravo rangu zvichireva kuti ini miti yangu yandinotsvaka yakati wandeu ende imwe yacho yakati kure kupfuurikidzisa. Ini ndinoita zvokuzvigadzirira kwete kugadzirigwa. Ndinotosvika munyanga mese umo ndinonyang'anya zvandinoda. Handiiti kuti ndiite kuita sekuti ndaamuranda ndasvikako vanototi mupfana wedu wechiduku wasvika. Ndiri mudoko pakuberekwa asi musoro makatakura zvakakurisa. Asi imwe nyaya yandanga ndichiti nditi dzoke zvangu ndichiti taure taure ndeye pana Chaminuka apo. E, waChaminuka ndakamuonawo shuwa achikwikwidzana naro shoko irero rokuti ndiye Chaminuka saka ndaitoda kutomusodedza padhuze kuti huya tinzwe nyaya yaChaminuka nokuti iye Chaminuka kana auyazve ah tongoti tsikaka padombo apo paruwarepo usiye tsoka ipapo bayira pfumo rinyurapo izvi ini kana zvaomaoma ini zvangu hazvindinetsi izvi ndongowaridza akarupasa pamvura pa, pa, pa ndogara. Munozviita here sekuru? Ah, ko handiti tinenge totsvaka mhepo chaidzo here? Eh, asi munoda here kuti timbokufirimai makagara parupasa pamusoro pemvura? Ah, ko hazvinetsi kana ndatozvitaura ini kutozvitaura handingatauri chinhu chandisingazivi nokuita. Tingazviite rini? Ah, munongondiudza kuti eh, tinokuona rinhi. Nhasi? Ah, nhasi mangotondijuma ndisingatozivi. Eh, ndokuti titi isusu taakutotaura nyaya dzekumhepo uyezve iye Chaminuka wacho zvekana akauya ari kure. Eh, iye wacho unoti Chaminuka ini ndakatomuona ana Nyamasvisva saka ndakatogumbuka nekuda kwekuti ndakaona weta mubatanidza wegona rake indoziva kuti une rake iniwo rekuMozambique uko ko akazotenga musha ne 45000 ikanyangarika sei ndozoita Chaminuka futi ndozvawoita futi e hatirambi kana nyangwe ukati ndini chimuti tinongoti e. Asi chimuti chacho ngachive nekodzero yekuti chinoita zvinhu zvinobatika. Aiwa, maita basa sekuru. Ehe. Nenguva yamatipa. Sekutaura kwataita, pane zvishamiso zvatoda kuzoona muchitiitira kuti ruzhinji rugutsikane kuti aiwa, sekuru ava vari kuziva zvavari kuita sei, zvavari kutaura. Aiwa, tinotenda. Isu chedu kunon'ona vane zvirwere zvinofanana neupengo, zvinofanana neizvi zvamanga muchichema muchiti motokari yakaenda, muromo umwe chete mataura. Kofanana nevavo vamwe vanofirwa mumamisha vachiti ngozi, vasingazivi kuti chii. Aiwa, tinenge vamwe vacho tichiziva nhoroondo dzavo kuti vakambobata pokuti, saka majekiseni anovapodza tetinawo. Hongu, mavanzwa zvavataura sekuru. Hanzika musavimbe neminana. Zvimwe zvamunoita zuva ranhasi zvinokukostrai muzuva ramangwana. Naizvozvo dada nechaunacho, usade kupfuma muzuva rimwe chete. Ndofunga sekuru vataura, manzwa zvakare kuti aiwa, vanobatsira mahara. Asi isu veDrumas Media, kana muchida nhamba dzavo kwatiri, hatiite mahara, ehe, nekuti tinodawo kufamba, mafuta anobhadharwa, zvakawanda zvatinoita, ivo vashandi vedu vanoda kubhadharwa. Naizvozvo isusu hatiite hedu zvemahara. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe, isusu seDrumas Media tinoti rambai muinesu, ticharamba tichikupai zvirongwa zvinopisa zvega zvega. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, mhuri yeZimbabwe, musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level.